Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndiri mudzimai ane makore 27 years ekuberekwa, but I want to tell you my own story. Everything that happened when I was still growing up, nezvimwe zvezvinhu izvo zvatinosangana nazvo, and I don't think kuti kana Mwari vanokwanisa kutibatsira, because this thing, it has been going on in our family for a very long time. Saka zvaizvezvi munhu ari kumhanya nechimuti chacho cheurombwa wakasiwa naamai vedu mushure mekunge vasirwawo mishonga yacho iyoyo nababa vavo avo vainge vari sekuru vedu. Now my big sister, the eldest one in our family, ndo vava kumhanya nechimuti chacho ichocho chemishonga. So when we were still growing up, the stories that we were told by our eldest sister, because our eldest sister ndo vakatokwanisa kutoona vana gogo vedu, isusu takazosara tozvarwa, but our grandparents had already died. Saka sisi vakatiudza kuti mama vainge vaine mukomana wavo uyo wavainge vachidanana naye pavainge vachiri kuhigh school. Saka vakabva vazounza, this was our dad pavainge vachiri mukomana nemusikana. Then our dad vakabva vazouya vakabva vazopiwa zvekudya nagogo vedu. Saka vakangoti vapiwa zvekudya nagogo ndokutodyiswa kwavakatoitwa ikoko, ndokubva vazototizira. Our dad ndo vakatotizira vakabva vauya vakabva vatanga kugara pamba pema grandparents edu. Ipapo mama vainge vava nepamuviri. So even the place where we grew up staying kuBorodil uko yainge iri imba yema grandparents edu. Then mama ndo vakabva vazosirwa zvinhu zvose. Kana kwedu tichiti munhu ndiye anosirwa zvose, we mean my properties, those that once belonged kune munhu uyo ainge akaromba. Saka zvinongosiwa zvose pazvinhu zvose izvo that once belonged to my grandmother and my grandfather. Hakuna kana hama dzavo dzakambouya kuzotora kana anything. Amai ndo vakangopiwa zvose. Amai vangu dzimwe nguva vaikwanisa kutopfeka sutu yababa, or sometimes he would even wear her mother's clothes. So this is what was happening when we were growing up. And sandizvo chete zvainge zvichiitika. Zvimwe zvezvinhu zvaiitika ndezvekuti isusu gadhina wedu kamwe kainge kari kadhara kainge kachibva kuMalawi. Kadhara aka zvekare ndo katainge tichitoti our stepdad, because isusu takarerwa nemaparents matatu, amai vamwe chete, then vana baba vainge vari vaviri. So baba vangu vaita sekunge pfungwa dzavo dzainge dzakatamba nepwere, including my stepdad as well, who was our grandparents gardener as well. Waitoona kutoti pfungwa dzavo dzainge dzichitoita sekunge munhu ane pfungwa dzakatamba nepwere. So uyu mudhara uyu, who was also my father, vaiva neimwe rumu yavo, because there were two bedrooms. The main bedroom yainge imbori main bedroom yagogo nasekuru. That was the bedroom that was being used by my father and my mother. Then kwaiva zvekare neimwe bedroom. This was after a renovation was done. Ndo mainge muri mubedroom zvekare mamama nemurume wavo wechinumber 2. So my mom, she used to have two husbands when we were still growing up. So zvaiwanzokuitika ndezvekuti mama dzimwe nguva vainorara mumain bedroom nadadhi, then dzimwe nguva vaienda vobva vanorara mubedroom nastepdad vedu. But izvi zvaiwanzokuitika kana musi wacho iwoyo kana mama vakavhurira benzi kuti ringe richipinda muyard, because pamba pedu paiwanzokuya mapenzi akasiyana siyana, but most of them vaiwanzokuvhurirwa namama. They were mad women, but here and there taitomboona mapenzi echimunhurume achitovhurirwa namama. Vobva vatopinda, vobva vatoenda, vobva vanogezeswa vaitobatsirwa nastepdad vedu kugezesa mapenzi iwayo. Then later on in the evening
waitonzwa kutoti masounds ainge achibuda mubedroom mastepdad. It's either stepdad vedu vaya vainge vachitoita bonde nawo mapenzi kana kuti mama taitovanzwa zvekare vachiita masounds ekurakidza kuti vanenge vachiita bonde nebenzi riya rechimunhurume ravanenge vavhurira, but izvi vaingozviitira mune bedroom yeya iyo yavainge vachishare zvekare neher second husband. So these were some of the nasty stuff that we used to see when we were growing up. Inini ndakatanga kubatwa chibharo apo pandainge ndichiri ne9 years, ndo pandakatangirirwa ipapo kubatwa chibharo, ende ndaibatwa chibharo nastepfather vangu. So zvavaiwanzokuita, mama vaindiudza vobva vanditi enda unotora something bedroom mavo, this will be late at night. Ndobva ndazoenda kuya ndaizoti ndikaenda kuya then ndaibva ndazoona kuti munenge muine mushonga unenge uchipfungaidzwa, so it used to make me feel really dizzy. Ndobva ndazotopepuka mangwana acho makuseni ndakatorara ndiri mumachira nastepdad vangu vaya vekuMalawi. These things it happened until the day that I fell pregnant, ndopa zvakabva zvazongovharana. So when I fell pregnant ndainge ndava ne15 years, ndo pandakabva ndazoita pamuviri, and pamuviri apa ndepa stepdad vangu ivavo avo vekuMalawi. So I only have one daughter, mwana uyo wandakazvara mushure mekunge ndaramba ndichingobatwa chibharo nastepdad vangu. So baba ndo vakazoshaika, but baba pavakazosara vachizonoshaika vaingogara vachingochema, and at that time tainge tisingachabvumidzwi kuti tinge tichingoheva manormal conversations navo, and baba most of the times vaigara vakangokirwa mubedroom because bedroom yavo yainge iri upstairs. Nekukura my mom then shifted us ndokubva vazotibvisa mumaspare bedrooms edu, because when we were still young kids taiva nemaspare bedrooms edu ainge ariko upstairs, but pavakaona kuti we were now mature ende tainge tava kuona kuti zvose zvaiitika pamba pedu zvainge zvisiri bo, ndo pavakabva vazoti move downstairs. Takatombogara kuguest house apo pavainge vachirenovata. Then she converted some of the rooms, then she made some spare bedrooms for us. Ndokubva tazodzoka zvekare mumain house, tikabva tazotanga kugara mumain house but ku downstairs. Saka usually at night waitonzwa baba vachitoridza mhere vari upstairs. Zvinhu zvinoitika pamba pedu, it is truly demonic. Kunyangwe masounds mamwe ataimbonzwa achibuda ku upstairs, they were quite terrifying. Even right now that I am much older, even though I am no longer staying Hangu Museum, but I am always terrified whenever I think that I have to return back home, because kana paine zvinenge zvichida kugadziriswa I have to return back home, and ndinofanira kutoti ndinge ndichienda kumba ikoko. Now kwava kugara sisi, but my sister is staying with her husband, and ivo bankuru, not kuti munhu asina mari vakatoberekerwawo mumhuri mune mari. But what happened was that vakatongodyiswawo nasisi, the same thing that happened to my own father. That is what is now happening kwavari ivo bankuru. Sisi vangu pavakaroorwa nabankuru, even my wedding photos avo bankuru ava vainge vakaita mugiant, and he was in the army. But iko zvino kana kuri kunzi mukavaona, you would feel so much sorry for him, because vangoonda kungoita chiskeleton, and I suspect kuti mumba imomo munenge mune zvinhu zvirimo izvo zvinopota zvichivayamwa ivo bankuru, because even when dad was still alive ndaingotiwo apo pandinenge ndangoitawo mukana wekungotaura navo deti, waingonzwa vachingoti mwanangu mune nyoka muno mumumba, mune nyoka, ndinokumbirawo kuti unge uchindidanira vatete vako. And he meant his sister, but we were never allowed to communicate with our father's relatives. Even right now hatitomborina kana relationship zvachose nehama dzekwababa. We only have a great relationship nehama dzekwamai, and hama dzekwamai vedu dziri very insecure kana vakangosuspecta, vakangofungidzira kuti maybe pane zvawataura nehama dzekwababa, vanoita kukutukirira vose zvekuti kana muri mugrupu zviya, kana vakangofungidzira kuti maybe uri kutaura nehama dzekwababa, vanobva vatanga kukutuka. So we have
have been told to avoid as much as we can. Hama dzekwa baba zvaiitika tichakura ndezvekudai, waikwanisa kuti paya kana ukamuka waibva waona kuti mubathroom, paunoenda kubathroom munenge makazara mablood stains mutub. So not knowing if my mom used to slaughter some animals, ameno kuti zvii zvainge zvichingoitika pamba pedu. But right now munhu ari kumhanya nacho chimuti chacho ichocho, I know for a fact is my system. Sisi vangu izvozvizvi unotonzwa kutoti kana wakagara kana kuti kana uinavo so unenge uchingonzwa kungorema so, ende sisi vangu avarari. I still remember the last time when I was in Zim mukoma ndainge ndisingakwanise kurara, ndaingoti ndingangorara kudai so ndobva ndatoona kutoti muroom mandinenge ndiri munenge muine munhu anenge arimo. Zvekare sisi avarari vanongorara usiku hwose, vanenge vachingofamba vakambobuda panze vombotenderera. Sometimes unotovanzwa vachitodiridza or kutotsvaira papavement pakati peusiku. Yet sisi vangu ivo zvavo vatori ne2 magardeners apa vane mamwe mamaid zvekare maviri, but all of her maids havagare pamba ipapo, vanongoshanda vachidzokera kudzimba dzavo. So this is our own family secret and history. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Naimi zvakangoma hazvo vedwe. Hanzi mwana wangu ndakamupiwa na stepfather vangu ava vainge vachibva kuMalawi, but vainge vakaiswa pabarika nababa vangu. Hey, zvakangoma hazvo vedwe. Ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Please ngatitaurei naye mucomment section. Saka ndakavabvunza ndikati saka munombonamatawo here pachenyu? Vakabva vaseka zvavo, vakabva vati kunamata mukoma kunyangwe uchitoda kutonamata. Pane umwe murume so anongoti kana ukapfugama unotomuona maziso mako umo anobva atouya obva atokuudza kuti kana ukangoramba uchizviedza chete chingozviedza uone zvandinokuita. Sometimes anobva akurakidza vision and anenge achitokurakidza achitokuuraya. Anokwanisa kukurakidza achitokutaimira paya wakarara, then obva atouya obva atokudzipa. So kunamata mukoma, let me just rest my case. Ndichiri kuda kuchengetawo mwana wangu. I want to watch my child as she grows up. Zvakangoma hazvo veduwe. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini hangu mukoma ndiri kuraramawo ndiri kuno kwandiri kunyika yavatorwa. So mudzimai wangu ndakasanganawo naye muno muSouth Africa. Ndiri kukumbirawo kubvunza kubva kwamuri zvekare nekubvunzawo vedare renyu kuti mudzimai wangu ndingamuzivisa nenzira dzipi kuti amai vangu munhu asiri right, amai vangu vanotobata mishonga. Ndingamuzivisawo sei mudzimai wangu? But ndinonzwa futi ndichinyara kuti zvimwe kuda kana ndikamuudza pamwe anokwanisa kuzondiramba. Saka ndinokumbirawo maideas enyu. So isusu amai takangokurawo tichingonzwa zvichinzi amai vedu ivo vane imwe iya inonzi nyengerekezi yekuti kana vakabata kamwana kacheche kanobva kashayika, ende vamwe vanokwanisa kungoti maybe ainge angoriwo makuhwa emuraini, but no ainge asimbori makuhwa emuraini. Izvi ndakatozviona, I witnessed that, because pane pamwe sisi vangu avo vainge vachigara muHarare pavakapona mwana wavo, saka vakabva vazouya nemwana wavo. At that time I think ainge ari kuma4 here kana kuti 5 months, handichanyatsokurangarira. Ndokubva vazouya naye kumusha vachida kumurakidza mama nababa, but amai vakazoti vabata mwana uyu, amai vakabva vazongotanga kungodzungudza mumusoro wavo, then mangwana acho makuseni mwana akabva atomuka achirwara, zvainge very very serious. Mama vakaramba kuti mwana uyu ange achienda kuchipatara, ende vakati mwana uyu kana akaenda kuchipatara anofa. So amai vakabva vazoti kune kwavainge vachida kuenda kunopiwa hanzi mushonga wekuti vanofanira kuti vange vachipa
mwana uyu, then mwana uyu kana akadyiswa mushonga iwoyo anobva apora. But amai manje vakabva vati munhu uyu abatwa nemunhu ane nyengerekezi, ende sisi vakabva vati mama kunyange muroad hapana kana munhu 1 nyangwe munhu 1 zvake wandambobatisa mwana uyu. Kunyange pandainge ndiri kuHarare handina kana munhu wandakambobatisa mwana, ende vainge vasati vatomboenda kwacho kwavakaroorwa. Sisi vainge vasati vatomboenda kunorakidza mwana uyu kuhama dzemurume wavo. So mama vakabva vazobuda ndokubva vazoti kune kwavainge vachida kuenda kunopiwa mushonga wekuti mwana uyu ange achizorapiwa nekukasika. Saka vakasiya vaudza sisi, vakatiudza zvekare kuti mwana uyu asazoenda kuchipatara. But amai vakati vachingobuda mwana ndokubva atanga kurwara. Mwana akarwara kani zvekuti kana ndega ndakaona kuti mwana uyu kana akasaenda kuchipatara mwana anokwanisa kutofa uyu. Ndokubva tasunga ngoro paya ndokubva taenda nemwana kuclinic. But amai vakabva vafona amene kuti vakazviziva sei kuti tainge taenda kuchipatara, vakafona vachipopotera mudhara. Then vakazoti usiku paya pavainge vadzoka, of course mwana takadzoka naye, vakabva vatoti mwana matouraya imi, matouraya mwana uyu, mwana haachatomborarami. Ende sisi vaingoti nhai mama ko mungataura zvinhu zvakadaro here? So in my first marriage ndakatoavoida kuti vana vangu vasanyanya kuita very close kuna amai vangu kuzosvika ndichizorambana nemudzimai wangu. So ndazouya kunoko ndopandakabva ndazoroora zvekare. Mudzimai wangu zvaizvezvi akatobva mukubatsirwa. Saka iye anongogara achiti ndinoshuvira kuti dai amai vambouya kuno, dai vambouya kunoko tambogara navo kunoko, because amai vane chirwere cheBP. So muroora wavo anoti vakauya kuno tinokwanisa kuenda navo kumaprivate clinic. So mudzimai wangu ndingamuudza sei kuti kuna amai vangu kwaari kuda kutambira uko kunonyudza, because amai vangu ndinovaziva kuti vane mishonga yavo yavakabatiswa, mishonga yakashata. Ndinokumbirawo kuti muge muchindibatsirawo nemazano vedare. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hey, zvakangoma hazvo veduwe, hanzi ndoudza sei mudzimai wangu kuti amai vangu vane nyengerekezi. Kana kuri kunziwo ndo zvaunenge uri kana uine mushonga wacho iwoyo, please come to my inbox mobva manyatsokutiudzawo kuti zvii zvinonyatsokuitika, uye kana makambozviita makazviitira kunani, ende mwana wacho akazofa here kana kuti akazorarama. Pakaipa.